Music entertainment. I'm sorry, Sekurutas. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi wasukuru. Waridani babanje. Wakati kumusha kwa mama. Kumusha kuna. Aba niyangana kwa familia kwa damu mjita. Hanzi lisati ndakurukura nezvakawanda ukama wenyu wakamira seya. Ukama ndio wakamira soje vari kuvara ihanzvadzi yangu avo ihanzvadzi yangu kubva ndosiya uyu mwana mumakadii na iwe musikana mama wase musakuwanjira iwe musikana mukuru simudza ruoko kuridza ruoko rwako basi pali vana vaonemba vadzina kuti roda unomuziva hanzi pagirazi pangu pari kunyorwa zita rekuti roda unomuziva here anonzi roda ndini asi ndikayangana ngani yani nana kuti yamba lero hai ndacherechedza dare renyu handisi kuona kuti dare idzva rekuti tatanga nhasi hanzi radare rekare rakatanga kare makatanga kare kupinda mumatambudziko anova ndo matambudziko akupaiti mufambe nhasi kuuya mudare ramana hai ndizvo here ichokwadi apa mukadama nalavazho ananga akamuona andonangati munhu munawakufunda ananga akamuona andika nkani kuno kwino chachizoitira zvakanaka mukomana kufamba kwamaita mudare mangu ndiri kuona mafamba nemukomana uyu wamauya nayo munhu anoita kunge anopenga woita semunhu anorasika njere dzimwe nguva omboita semunhu anotomboita munhu kwaye chii chiri kuitika pari mukomana ichokadiseko chiri kuitika mukomana akangogara ari munhu aingorwara kukura kwake asi kubva pakazoshaya amai pakabva azonyanyisa kurwara kwacho anoti akamboita nani zvekuti anotomboziva kugeza ega nekudini pamwe pacho anobva aita wese zvekuti anotopara mhosva kunovhiya mbudzi dzevanhu kupasa magadheni evanhu saka pandodambudziro ratafamba takatomboenda naye kwakawanda maprofita kupi anongotanga aita nani one day iwe uyu wandiona akaranyamezi niyani aina sekuruko uyu wandiri kuona ari kubuda pagirazi pangu apa ari kuratidza kuti aiva n'anga ndiyati mukazi ndaamai vakatibereka kashuga handi anonzi Judea anonzi Mary Judea asapa ndikangana mapfuva hanzi asiko zvino ndakacherechedza uyu aJudea vamushaka abvuo vakafa kare yangu vamabondo kutaura kuno ichokwadi vakafa naJanuary nadhara adabvisevo kana baba wako murume waJudea uyu akafa kare vakafa kare kani adasiya iyomunyu vakakusirai nhau hombe mukati memusha kubvira nhau yekurwara kwemukomana nedzimwe nhau dzakavanzika
dzamunoziva nedzamusingazive mumusha. Chokwadi. Apa Eva, hey. Iwe nyararo kuita noiza. Wakafia mbuzi. Unofunga zvekunoba mbudzi? Apa ndikangana ngani ano. Iyo msikana? Iwe musikana iwe? Akangono. Kamusikana kadika? Ndiwa ni noma. Nomusa. Andiwe nomusa? Urudani. Wakati hapo? Payo karubani. Baba wako walikuwa? Baba wangu wila ndo asiwe. Lagana. Iyo msikana? Iwe roda? Apa ingane makotamira lero ikusakana zani. Ndiara bashi niani sobia vi. Pane nhau yamafambiro iri kukunetsa inhasi uno ndiye mukomana ari kurwara weFrancis. Anonzi Francis? Chokwadi. Ndiana matenda. Ndiye murwere andishi. Kuinkani ya mwana wako. Anzi zvakanaka ichokwadi nyaya yaFrancis iripo. Francis ari kurwara chokwadi ane urwere hwaane nguva achitambudzika neurwere. Ko nhau yako iwewe yemwana uyu yakaitika pamwana wako anonzi Nomsa, hausi kuiona here? Uri kuti wokudii nani? Zvinzwisisa sekuti nyaya nhau yacho yepamwana. Chausiri kunzwisisa chii? Iyo nyaya yacho yemwana iyo kuti paurikubhurira nepayo kuti usununguka here kana kuti taurisa yenyu usatsinge mukana ndiye kurwara kwanjadzi. saka iyi voisiya Vandiri kuti handisi kunzwisisa asi voisiya here yaNomsa nemi vomo votaura yehanzvadzi? chokwadi chekuti hanzvadzi ndine ndafambira hangu. Asi yaNomsa voisiya? Handisi kuti vaisiya sezvo kuti ndine ndafambira hangu zvahanzvadzi. Mubvunzo wangu uri kuti yaNomsa voisiya here yabuda mudare? Handiziva hangu asi ndakatofambira ndikuti hanzvadzi yangu ipore. Ndikupanzwa vahanzvadzi sekuru vari kuti nyau yemwana wako iyi yabuda mudare mangu. Ini ndiri kubva ndati yose muzukuru wavo yosiyiwa here voenda nehanzvadzi yako. Vari kuda anza yako kuti houngana kuti kwete. Houngana kwete anonetsa sekuru kuti nditi houngana kuti kwete. China chida ndekuti pakutanga apo hanzvadzi iyo msikana? Nomsa haina sekuru mbobuda muno. Sungoende panze ugari panze wedombura Mwari. Panombura Mwari padhuze enda kumadziro uko. Icheni kuna vakadzi uko wazvinzo. Wakala padhuze unozonosingaiti. Pane zvakavanzika zvinoda kutsanangurirwa amai ako nasekuru saka wabudiswa panze. Usingade kuti udzinzwe secret yaamai. Munoona ngani endachosera msikana? Vazukuru mosekuru muno mudare hazina sekuru. Pane nyaya iripo yandiita kuti ndibudise mwana anonzi Nomsa kuti abude panze. Iwe kuzvidzorera hanzvadzi yacho zviri munzeve tinoteka. Kani iri bebe mabwino. Nhau yacho inhau isina kumira zvakanaka yabuditsirwa mwana anonzi Nomsa wepanze. Anzwa rini payachi? Mwana anonzi Nomsa haazive baba wake. Ungafaru? Muri kunzwa shoko here? Imimi mese apo 1 2 3 muri ana mai vomwana anonzi Nomsa. Kusangana naye murwere wati ndaamai vaNomsa. Saka anzi mwana anonzi Nomsa haaziva amai vake. Baba wake. Kana mara vachi mimba wake mumuzarini. Kana mese imakomana muri baba baba vaNomsa munoziva here? timbovaziva. Saka mukana misi mukana yani?
pakugara naye mumusha muri kugara naye muchiti muri kugara naye? Isusu sakangozi sisi vedu vavakamitiswa vachiri kuenda kuchikoro, isusu tandichiri vadiki. Iwe ndikabwerera kumambuyo pang'ono pakamitiswa sisi wakoyo nawe masiku padafa ngomako. Hanzi ndakadzoka kumashure kufufudzana nyaya yenyu. Pamazuva akamitiswa sisi vako ava, asi iyo mazuva akafa mukoma wako first born yemumba. Ichokwadi pazvakangozivikanwa kuti sisi vangova nenhumbu mukoma ndopa wakabva washaika. Arwara? Akarwara here? Haana kumborwara. Umba ewe Robert. Chapumane. Wamba nichireva nkane ya mama wacho akarenya bezuri. Ndofunga kana wateerera kubva mama vangu ndakutaura nezvaamai vemusikana unzi Rodha kuti vaiva n'anga. Rimudzivi. Kare akanati atama kwaikara. Kare asati atama kwaigara. Nyumba tsopano dzinotsveka. Iko zvino dzimba dziri kuparara. Anachemerera uyu musikana. Hanzi musikana uyu akashedzwa namama wacho. Akashedzwa naamai ake. Narapachi nango mwana hanzvadzi yacho pamwe. Akashedzwa uyu musikana nehanzvadzi yake inova dangwe remumusha. Akarina mutima. Panguva iyoyo dangwe rinanga richirarama. Akachemerewa mama wainobva ikangoswa kuganira panyumba pakanaka kati. Hanzi amai vakashedza uyu Rodha nehanzvadzi yake mukomana. Akavati pindai muno muimba, imba yematare. Amai vakaganhura imba nejira rematare so. Mukadzi akaudzwa uya aparipo kana chaidziva asi adaudzwa kuti tumbuna musadzi urari kuseri kwachira. Uyu Rodha akanzi naamai ake pfeke nuna mbatya dzako dzese upinde kuseri kwejira urare wakatarisa mudenga. Unobva achita izvozvo. Rodha akatedzera zvaakaudzwa naamai ake ava aJudea. Ndokara pachi. Vashedza mwana wavo mukomana dangwe. Ndovabwera pamwe. Akauya mukomana yeye. Ndovamudza pakuzomonza kuti tsungana masa. Akaudzwa naamai ake kuti pfeke nuna mbatya uende unorara nehanzvadzi yako kuseri. Aibe kuudzwa kuti ukarare. Haana kuti enda kuna munhu akuseri urare pamusoro pachi. Akangonzi enda kune munhu ari kuseri unorara pamusoro pake. Uyo ndokuonewa kwadachitiwa ndokupasura patupi. Saka ndo zvakaitika Rodha, ndo marambirwo yaakaitwa naye kusvika aita pamiri pemwana. Adachita sondo rese rimoza achigona wese. Zvekuti uyu Rodha nehanzvadzi yake vakapedza svondo rese vachirara vese muimba yematare amai vavo kuseri kwejira ikoko. Mama akarana kankosho kaiti vakaramba kuriza vana vedu manyira mumba. Amai aJudea vanga nekahosho kavo kanga vatodzidzisa vana vavo kuti mukanzwa ndaridza kahosho aka pindai mumba munoita basa renyu. Asi zvinhu zvachiitwa namangwara. Kuitika kwakaita zvinhu zvainga iri mhiko yemushonga yakurombera un'anga wachi. Yaiva mhiko yemushonga yekurombera un'anga nekusimbisa mishonga yavo yeun'anga. Iwe musikana Rodha kanjani apo kapo iyo nyaya kaya. Ai zvinchemedza. Ndikurewa zvodachita ndikasipwe. Hanzi nasekuru usacheme, ndiri kutaura zvakaitika panguva yamakaita zvini ndange ndisipo. Uona uyo mwana iwe rapa uyo mwana Imi wakomana imi mwana mukuru wako. Hanzi uyo mwana anonzi nomsa mwana wemukoma wenyaka. Faiza anokoma nyaka. Koti. Naisisi. Watoa kuti nomsa mwana wemukoma koti. Asi ndozvo mama wangu asingambodaro. Isitaiwo kukura tichingonzi nomsa baba wake wakashaika. Asi yakamitiswa sisi wangu wachiri kuenda kuchikoro. Naisisi mungabvuma daro zvichokwadi. Yonozani? Indonzi Patrick. Wanzwa sekuru vachipanda matare. Aichokwadi. Saka mubvunzo wari kubvunza kuti
sisi mungabva madaro haupinduruki. Uyo nawe kutawachira. Wapanzwisisa? Wanzwisisa here sekuru vachipanga matare? But haupindurike zvawene but yeyobva Rodha uchobva tazotodza hanzvadzi dzake. Akaudzwa kuti ukataura kuuraya umushonga nokuuraya. Alright. Hanzi akaudzwa kuti ukangozvitaura chete nezvemushonga unofa. Patrick, Vanokararira mumatare ka. ungadai watobvunza kuti sisi zvikutaurwa nasekuru tasvo ichokwadi here? Vahanzvadzi Rodha? Hanzi vakaitana bonde muimba yematare amai avo. Ichokwadi here vahanzvadzi? Ichokwadi here. Zvokutaurwa nasekuru tasvo? Vamba. Munzeve sekuru. So ngani yani ndifuna kupita naye kutare. Hanzi nawe dare renyu handisina kufambira naye kuenda kure. Ndifuna tiambe tishandise mankwara uye musikana akazvinzwa angona kutiuraya kana yeye angona kutiuraya musikana. Zvanzi dare renyu handichada kufambira naro mberi kuti tinosiririsa. Ndipe mukana wekuti ndikushandisire mushonga nekuti apa pafukunurwa zvakavanzika zvakasvika dzika chazvomusha. And zvine njodzi yekuti uyu musikana akapinda pachiitiko chaakanzi ukangozvidaira kana ukazvitaura unofa. Saka ichokwadi pane mhiko yemushonga kuti inogona kumuuraya. Saka nasekuchitipai nguva nebasa rekuti ndisunungure musikana pamhiko yakapikirwa ndakabudisa chokwadi chaanofa kuti anogona kufa nekuro. Poshi ako kamwana kenyu kanonzi nomusaka pakanogona kuzvinzwa kanogona kuzviuraya zvekare. Saka nasekuru zvakuda bipi rangu remishonga yangu kuti ndikupe mushonga uyu Rodha ashandise mushonga kuti tikwanise kumusunungura pamhiko yaakanga akapikirwa namai vake paurombwa hwakanga ukaromba vachirombera un'anga hunova ndo urombwa hwakapa kuti amai ava vazosvita kuti vana ava vaite bonde vazvare mwana uyu. Saka ndezvemishonga izvi ezvi mwana iwe maybe togona tomuti mwana pamwe unotori mushonga ivo. Zviri munzeve. Urunziwa Patrick? Zviri munzeve. Ameni tateguru apa tapanzwa mati iyi muda kuisira ipapo mombova nenguva yekushandisa mushonga yenyu ko uyo murwere wekuFrancis wavanga vauya naye Uye tumutadare. Zvakanaka sekuru. Rodha usabatikane muzukuru wangu zvinowanikwa asi kusunungurwa ndiikoko. Handitika ungacheme kudaro pamwe pakuzvidya mupfungwa nemudangariro kuti ndakuchinofa iyi zvandakapikiswa namai angu kuti ukazvitaura kana ukazviburisa unofa. Maybe ungajike mupfungwa kuti ndakunofa ndazviburisa. Sekuru vari kumira newe uchibva muno sekuru anokupa mushonga unokuchengeta kuti usafe kuburisa nemhiko dzaamai ako. Kwazvinzwa muzukuru? Patrick, wanza kutaura nasekuru? Zviri munzeve. Ndiwe watoo baba wemhuri wane varwere vatatu. Mukoma wako akarara apa, sisi wako Rodha nemwana ari panzara. Ukada kuvaparadza ndiwe nekuti ndiwe unogona kuzofamba uchinotaura vanhu kuguruve, ndiwe unogona kusazvihodha kuti ndozvifambisa sei. Asi apa wakutomira sababa wane varwere vatatu. Aiwa zvanzwika. Handitika? Kumba kunani wamasiya kumba munogara navo vamwe? Kuti tongori family takatokwana takadaro. Saka zvomatare ndezvenyu vega. Kana muchiri pakati pekubatsirwa zvichengetei mumwoyo menyu. Handiti? Isusu kuno tichambomira kuzviburitsa kusvika sekuru vakugadzirirai. Handiti? Dare renyu raona sekuru vatiti ndapedza navo ndasunungura vanhu ava tozoburitsa kuitira kuti vamwe vanhu vasazozviona votanga kufonera kuti nhai Rodha nyaya yatakanzwa ndeyechokwadi here. Handitika? Kukanzwa sekuru vatiti chiburitsai nyaya yeruzhinji rwidzidze ndopatinoburitsa asi ezvinezvi tinomboibata yakadaro kusvika sekuru vatiti ndapedza dare iri vasununguka muri iyi. Saka iwewe Patrick naRodha musatite pachirungu let down. Handiti? Musunungurwe, mubatsirwe nasekuru. N'anga idapanda kupandira kun'anga. Hanzi pane basa guru riri kubuda pagirazi apa, pane nyaya hombe. In'anga iyi yakanoromba mushonga waene ichisimbisa un'anga hwayo hwekurapa ndo amai vevana.
kare tikaona toita bwino tizaramutsana ate kufita redi yacho yakumwe kwacho moyo waipatira ntchito naonyabeza namwana wacho zvekuti kufamba kwatichaita nematare aya matare achatimanikidza kutozotisimudza pano padare redu totoenda kuguruve kune zumba ramai vevana ava ravaiitira un'anga hwavo. Tine mimwe mishonga yange yakapikirwa pavana inova zvekare ndo mishonga nhasi iri kukonzeresa urwere pana Francis. Tinofanira kusvika kuti tonosunungura mishonga yakasunungwa namai vacho ine mhiko dziri kurwarisa na Francis tonoiparadza kuguruve ikoko. Zvinobva kuguruve kunonzi kwaUse kumapurasi kuguruve zvakanaka. Natateguru gumisire tichasimudzana imimi natateguru toenda kutateguru unosunungura mishonga iri muzumba raamai venyu. Mazvinzwa waziko apa mukaraza pasoma machibesi kusukuru ndipasana zvakanaka. Kunze kwadoka iko zvino muchabuda muno munopinda mumba inorara varume, ana musikana unopinda muimba inorara ana amai. Then now kunze kwadoka kuti mupiwe mushonga haupiwe varwere uri usiku kana kwachena mangwana kuseni. Muchapiwa mushonga yenyu ticharayira ana sekuru mushonga wokurapai mangwana kuseni. Kuudzai zvekuita kana muchienda kumba moenda kumba marongedzerwa mishonga sekuru vachisara vakabata dare renyu kumba. Handitika saka muchapiwa mushonga muchatsanangudzirwa kuti munozodzoka after how many days kuti sekuru vazopfuurira mberi nedare renyu. Mazvinzwa vaziko tinotenda. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bexbox mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Munofara irwaziko sanga danyeka anzi jandi usaturike makumbo sango danyeka anzi sango rakatsvaka mukomana uri kupedzisira anzi sango rakatsvaka apa wase anzi apa wase nhasi uno chii chikuitika pauri muziko zvirotinetsawo kuti chii choitika ndizvo munhu anopenga zoita kupenga hanzi zvinoitika nekuti munhu anopenga haambozivi kuti ndiri kupenga unoona ndivanenge uyo mwana wacho ari semukoma kwa uyo munini wacho ngoma kwawase manje ya mukoma watomoti kubva pamakavagera wifi makavatemerera nyoro dzamavatemerera apa vanenge vanane aina ko muzukuru wako ari sei muzukuru wangu uyu aright but dambudziko roitika zvokuti mai vake havasatomudza chokwadi ka saka mai vake vatomutarisa vobva vatanga kuchema hanzi chii chinoitika musikana zvekutaurwa hanzi amai vacho chii chikuitika zvichiri kungondiremera sekuti ndingatsotsanangurira kuitira kaita akuti ada kuenda kumvura kana kupe ungomutera ukutanga kana kuchema mutera hanzi ndiri kuona kuti kana even mwana uyo akada kuenda kumvura ndiri kuona uchizoronga rwendo rwokumutera futi uchichema chii chaunenge uchifunga paunenge uchichema pai uchiona mwana ukatarisa mwana ndinongofungidzira kuti pamwoyo paachazonyatsoziva zvikuitika anogona kusazvigamuchira zvakanaka kuti ndiyega mwana wandinayo. iyo musikana uyu mbani wako anogara naye ndiani wako wakagara naye waugere naye baba ndini ndiani anzi wakagara naye papo basa papo ndiani wako wamuna unoti ndiani wako ndisekuru wangu ko yakupenga anzi kwa rupenga ndisekuru wangu okay ko ndikazo yakuti undisavira wako akagara naye unoti sei
hanzi ko ndakazotaura kuti agere pasaidi pako ndisawira wako unofungei? Anongozvigamuchini ndokuzondana sekuru wangu. Uyapfugama. Uya pamberi pasekuru uzofugama pamberi pasekuru. Uba! Fugama wako. Maoko utamadza maoko. Nomsa. Nomsa. Uona zvandachita pamusikana? Hanzi muri kuona zvandaita pamusikana? Funda kudzikisa mutima wake. Ndoda kuti ndikontrole hana yake, moyo wake. Ndoda kuti usavhunduke moyo, kudzikamisa moyo. Ndokonogara. Chenda unogara hako kumuzukuru. Iwe msikana? Msikana ere. Nkani mudabwera pano mudabwerera nkani arapa chari kuyamba kwa? Hai nawe makavinga panapa idari rekufambira kuti mukomana urwere hwemukomana wekutanga ari kwekutanga kwa. Asi tichikuba na urombo. Asi ndinoti si very sorry, ndine tsitsi nengoni. Ini ndine tatsva. Ava vanonzi kuti tatsva. Chandaona chakuipa ndifuna kuchireva. Chinhu chakaipa wakapinda muno muine chakaipa handigoni kuchichengeta, ndinochitaura. Mwana uyo aikura asingazive kuti mutupoko ndechani uye apa yakarubona. Mwana uyo akakura asingazive rudzi rwake nderwupi, mutupo wake kuti anoerei. Uye zvakare baba vakasingazive kuti ndiani. Uno makore mangani musikana? 21. Paurachoka kuno paya na mamako mukarani? Hanzi kubva zvamakasimuka muchibva kunoku muchienda namama wako, mugariro wamuri kuita wakamira sei? Magariro atoita akamira sekuti ndikada kumuda kuenda kumvura havachandibvumidza kuenda kumvura nevamwe. Plazi panoti ndaenda kuhuni panototisiya ndoenda hangu iningi. Nguva zhinji anenge achingoti sori mwanangu. Asi vazotaura kuti chikonzero chacho ndechii. Hanzi wakadi kuvabvunzawo, hanzi wakavabvunza here kuti chamuri kuti sori mama chii? Ndakavabvunza asi havambonyatsotaura kuti watanga kuchema nguva dzacho. Uye ndoandiroda? Hanzi unonziroda here muzukuru? Apa yanganadza musachita roda. Hanzi tachiita sairoda zvamakaita. Unoeraje? Mutupo wako ndiani? Ndoera Mbizi. Mbizi. Kwa hiyo rabacho unoeraje? Hanzi ko mukomana mutupo wako chii? Unoere? Yatoera Mbizi. Matembo. Hanzi muri mazvimba kupa tembo. Ko musikana unoeraje? Ko mutupo wako musikana unoere? Handiuzivi. Ndima Mbizi manzo? Hanzi mutupo wako unoera tembo uri Mbizi, wanzwa? Ndo mutupo wako. Mutupo wamai. Wako iwewe? Wako iwewe unoera Mbizi. Asekuru wako adafikiseriwa wadambo kuti kuna sekuru adafikiseriwa ari? Hanzi kuna sekuru wako wakanzwa sekuru wako wakafa ere? Vakomana. Hanzi vakoma vevakomana. Ana sekuru wako wakafa, vakoma vevakomana. Ndiye adagona na mama wako kubara iwe. Wewe uyo ndibandikwa, wesa ndabandikwa wako. Hanzi ava ndanapa munini wako. Iwo wauri kuti sekuru wako wakanzwa kuti vakafa vaye, ndo vakashereketa namai vako kuti uvepo iwewe. Robert. Sekuru. Penango ndo ngataura zvinonzvika. Hanzi Robert, inini ndiri sekuru ndinogona kutaura mashoko anikakutandara nevazukuru vangu. Unogona kutaura zvinonzvika. Ungakontinye nawe here? Unokontinya nawe senyaya here? Pamusoro sekuru. Nomsa. Sekuru vari kuti usati wazvarwa 21 years ago. Amai vako nasekuru vako vari kunzi vakashaya vaye, vanova vakoma vana sekuru vako vakagara vakasangana pabonde kwemazuva.
vasangana pabonde kwemazuva, amai vako ndokubata pamuviri pako, vabata pamuviri pako, iwe ndokuzozvarwa. Uye zvakare usati wazvarwa, baba vako vanova hanzvadzi yamai vako pavakangotaura shoko rekuti ndave nepamuviri pako, vakabva varwara ndokubva vafa zvisina tsarukano. Zvichienderera mberi, musi watakatanga kuuya paisekuru pavakakuti buda, zvine chirevo zvezvazvanga zvichiitirwa. Handisi kuti ndodzosera kuna sekuru here votsanangurira vokuendera mberi kuti zvakaita kuti amai vako nababa vako vanova hanzvadzi nevanzvadzi vasangane pabonde uzozvarwa iwewe mudzinza iroro zvinorevei sekuru? Nkani idakonzereswa navho ambuya vako adabara mai vako? Hanzi nhau iyi yakakonzereswa nagogo vako, amai vakabereka amai vako. Ofara Uri kunzwa here mashoko mudzukuru? vanhu vadakomaniswa namankwara. Hanzi vanhu havana kusangana nepfungwa dzavo dziri nomawo, vakashandisirwa mushonga kuti vasvike pakuita zvinhu zvakadaro. Kana ukosha mama wako adaudzwa kuti tsunura upita munyumba ukarare pasi udatasa mutenga, uyu sekuru wako azati tsunura pomwe upita muna muti mumwe nawo kuyangana fesi ndokunuka chite masa naye. Zvanzi ingadai even sekuru vako ivavo vakasangana namai vako vari vapenyu vaikwanisa kukudza history iyo yokuti mai vako vakaudzwa namai vavo kuti pindai umu munobvisa hembe dzese, orara wakatarisa mudenga, pakaiswa jira rematare. Hanzi zvakaitirwa muimba yematare kuri kuseri kwejira yematare. Hanzi wakamboudzwa here kuti gogo wako yanga iri n'anga? Zvanzi ndo vakakonzeresa izvozvo kuti vabhudhi nasisi vaite bonde kuti uberekwe iwewe nekuda kwemishonga yavaishandisa. Vaishandisa mishonga isina unaka. Pindurai mwana. Hanzi ne mwana ichokwadi here naye amai? Ngomupindurai kuti azive kuti zvataura mudare rase. Hanzi tasununguka hako muzukuru chimbomira kuchema utsanangurire mwana wako anofanira kuziva dzinza rake. Hanzi handina kunzwa chimbomira kuchema obva wataura, kana kuti wochema womira wapedza kuchema wonditaurira hanzi kana kuti mubuda panze henyu mumbonochema shungu dzapera muzodzoka munyatsoichema hombe mhere yachona muzodzoka ndotaura nini. Hanzi ichokwadi sekuru, kwanga kusiri kuda kwangu. Iwe ndungaimara pachi ndakakuza paipa mudasara kuti uyu akarana nkomonya. Hanzi ndofunga komana imimi ndakambokutaurirai masara. Iwe kuzonya musara nyakupenga. Hanzi kurwara wacho wazvinzwa here mupengo? Ndati uyu mwana ndiwani? Hanzi ndati mwana ndiwani wako. Mukoma wako. Saka ndiani wako? Saka ndiani wako mwana? Atoa mwana wangu. Kubva kwese kumashure iwe wari mutano? Hanzi kubva kwese kumashure maishedzana muchiita nani? Ndamuta muzukuru. Kweyo? Kweyo Rabashi wari mutano? mukomane waimuti wani? Ndamuti muzukuru. Kwapa uri mutani? Mwana wako? Hanzi apa mwana wako manje asi maporesi waimuti muzukuru? Chokwadi. Asi mwana wako idzinza rako. Nkani ndaoma muno kufevera kufika pavhindi anozvi nawo kudziva familya kusadziva rero nokurisa kwatatu. Zvanzi nhau iyo inhau yakareba mudare masekuru kuti munhu anoita makore 21 asingazive kuti baba vake ndivati, asingazive kuti dzinza rake anoerei, asi zvozobuda kuna sekuru tasvu pamaminitsi mashoma shoma oziva kuti baba wako ndiani. Hanzi zvinhu zvakangooma kuti mararama 21 years asingazive. Hanzi muri kumanzwa here mashoko ari kubva kuna tiri guru venyu? Ngani hanzi kana kuti nyaya iyi apa tofuna kupita naye kutsogoro. Hanzi nhau iyi ndichiri kuda kuti
tienderere mberi nayo. Tikana mari zangani tifuna kuti tipinde kumuyi kudapomborana anzadzi yako na ngomo wako kwadaika chose mankhwara yacho yadachita zvokuti zviri zvimati zoita gobora muzi yacho. Zvanzi kuti titi zvapera pandichafamba nemi nzendo dzanoda kufamba nemi ndinoda kuti zvozoperera pakusvika kunzvimbo yakaitwa bonde namukoma wako nehanzvadzi yako pachisikwa muzukuru wako iyeyo. Pauda kuti pagadzirwe mhiko dzakaita kuti zvinhu izvozvo zvosvika kuitika. Mafara hanzi mashoko ari kupinda munzeveni. zviri munzira. Wamba Robert Wanzwa here muzukuru Robert. ndikuzvinzwa tatekuru. izvamara zvipatiwe kana munhu achafana kuuziva munhu aziva zvinhu zviri pachena. Zvanzi inhau yapera kana munhu audzwa chokwadi hapana munhu angazviurayire chokwadi kuti waudzwa kuti baba wako ndinhingi ava wauri kuti sekuru wako ndanababunini wako saka zviuraye kuziva chokwadi asi kana akuziva dzinza rake ndiro zvakakosha. Totenda sekuru tibatsira. Iwe Roda sunungura mwoyo wako zvakuchema zvirapera kare imani udanakiriya ukazvana mwana. Hanzi Roda zvekuchema chiregedza kuchema ipawo nguva mwana yekuchema nekuti makore achona awanda. Kunge iwewo zvako hawaifanira kuchema nekuti makazvirongawo ongo enge iri pati yako futi yokuti ndiwakaita izvozvo nehanzvadzi yako. Saka chema uine tariro uda kukanzirawo mwana wako since mwana wako akuziva dzinza rake chifarawo nazvo kuti akuchiziva kuti tiri vanhu vamwe chete. Iwe Nomsa Nomsa ava vasana sekuru nana baba wako. hanzi chimira kuchishedza kuti sekuru kunana sekuru wako ndana baba wako ndana bamunini wako iva. Zvidaoma serere chitaura kuti makakwaza baba. Hanzi ndinozviziva kuti zvinhu zvakaoma asi nhasi chifara kana kuti wakuziva dzinza rako pane kuti wonyeperwa munhu asiri dzinza rako. Hanchiwamhoresa kuti makadii ana bamunini kana angave maswera sei pamunogara mese chitanga kutowamhoresa izvezvi kuti bamunini kuti ukwanise kuzvigamuchira kuti havasi sekuru wako. Hanzi aiwa sezvo uri mwana mudiki wangozvinzwa unyore huno unozojairawo guru unouya nguva inoteera asi ndodzinza rako. Hanzi handichakuti chivamhoresa kuti makadiba muninizvo sezvo zvinorema zvaane makore uchivati ana sekuru asi uchazozvijaira ako muzukuru. Ngachopanza akagara munyumba uko kondoko zazomakwara kupasiwa kana yanu address apita nayo next week. Zvanzi muchisununguka muchienda panze munoratidzwa kuimba yamuchanogara ndine mishonga yamuchada kupiwa kuti nyaya yenyu pamberi apa ichamira muzotanga kuuya next week yozokondinya next week. Saka chisunungukai munoudzwa pekugara. hapana ane mubvunzire kuna sekuru musati masumuka zvenyu kana paine ane zvizivi kubva kuna mai vanomsa wacho newe Patrick pane here ane mubvunzo mumwe chete wangade kubvunza kuna sekuru kuti nemabatsiro vari kuita panyaya yenyu papa. Ndada kubvunza pamusoro pehanzvadzi yangu auyanzvaraitu hanzo iyeye hapasisina kumadzokera zvichaita patova raiti ndo mishonga imwe yamuda kupiwa kuti pamuchaita 1 week musipo nemuchishandisa mishonga iyoyo kana after 1 week mozodzoka sekuru risimudzira dare renyu oona kuti vachachipedzisa ipapo here kana kuti vachawedzera futi mamadays. Saka dhondwa renyu urwere hwamakafambira idzinyu nhau dziri kutaura dzekuti dzazobuda pachena kuti wakasangana nehanzvadzi yako dzazokubuda hwadzo asi chakakosha ndechekuti mamauya nemurwere asi murwere hauchadzokeredze hauchadzokorore urwere ihwo. Kumberaisa maoko unoitaura kubvunza here kuna sekuru tazvo kana zvazouya unovabvunza nditi ndisekuru wako ava wakasununguka ukasangana nematambudziko unofonera sekuru handiti zviya zvekuti amaende kavabvunza vanobva vachema chifonera sekuru unovabvunza mubvunzo iwoyo handiti ka ndatenda.
chisununguka imushiombera maoko muchisununguka inienda ipanze munogara kuimba yandareva ndoudza vazukuru vangu waweni mushonga kwamunenge muri munoshandisa kwe7 days. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.